Masora say nhasi musi wa 13 November 2024 ndine vachaplain muchabayiwa ndine sermon yemasikati ano mara chatitira nyasha. Ndinodawo kuacknowledge Zigo Studios nenyasha dzavari kutipa nemukana wari kutipawo sema-aspiring preachers kuti ramangwana redu rinenge rakamira sei rakanakawo tichizochengetawo church. So ndisingapedzi nguva regai ndipinde mushoko ranhasi. Tichaverenga from the book of John chapter 4 verse 15. Say, the woman said, "Give me that water, when I will never be thirsty again, nor will I have to come here to draw water. Go and call husband." Jesus told her, "And come back." "I have not got a husband," she answered. Jesus replied, "You are right when you say you have not got a husband. You have been married to 5 men, and the man you live with now is not really your husband. You have told me the truth." Verse 19, "I see you are a prophet," said. The woman said, "My Samaritan ancestor worshipped God on this mountain, but you Jews say that Jerusalem is the place where we should worship." Jesus said to her, "Believe me, woman, the time will come when people will not worship the Father either on this mountain or in Jerusalem." Hallelujah. So sermon yedu da kuipa musoro weshoko kuti nhema dzinenge chokwadi. Nhema dzinenge chokwadi kana kuti lies are almost truth. Tuti ukaona nyaya iri panapa, mudzimai uyu akasangana naJesu, asangana naJesu, anobvunzwa naJesu zviri pachena kuti ndanodaidzirawo murume, obva ati handina murume. Zvokuti vanhu vakanga vari kucommunity kana kuti vanhu vaimunzwa vaimuziva vainatsa kuona kuti mukadzi uyu sei ari kunyepa pamberi paJehovha, sei ari kunyepa pana Jesu, nokuti vaitoziva kuti ane murume waasiya kumba. Asi nekuda kwekuti dzaiva nhema, ndopaunoona Jesu achinatsa kuprofita zviri pachena kuti no, wataura chokwadi kuti hauna murume, nekuti wakadanana nevarume 5 waunaye izvozvi hatosi murume wako. So the next unonzwa mudzimai akutaura kuti no, now I see you are a prophet. Hallelujah. So uchanatsa kuona kuti muupenyu hwedu hwanhasi tine nhema dzinorarama muupenyu hwedu. Nhema idzi dzinosvika pakuita sechokwadi, dzokuti nhema idzi dzikatanga kurarama pauri, so you start to believe kunge zvatova chokwadi, kunge ndo zvatovapo, but on actual ground dziri nhema. So nhema dzinosvika pastate yekuita kunge chokwadi, yokuti iwe ukadzitenda unototenda but dziri nhema. But chakanakira shoko, chakanakira upenyu ndeyekuti chokwadi chinoramba chiri chokwadi, nhema dzinoramba dziri chokwadi. Ndikuti kudii masikati ano, ndikuda kuti inini musikana uyu kana kuti mukadzi uyu anga asina kumboroorwa aita hure, but zvaita sekutoti ane murume, zvaita sekunge ane husband, but dziri nhema, nokuti pamberi paJesu nhema dzese dzinobuda pachena. Muupenyu hwedu tiri kuita sei? Tine nhema dzinorarama muupenyu hwedu, dzokuti nhema dzikasvika patiri unofungidzira kuti ndo zvatovapo, ndo zvandatova. Zvakafanana nokuti munhu anogona kufungidzira kuti is married, but uchinatsa kuziva kuti murume wako anodhakwa, anonetsa, anodai, zvokuti kana uchinamata unogona kusataura nezvearea iyoyo, but pamberi paJehovha chiri chokwadi kuti murume unoda kunadziridzwa. Kana ari mudzimai zvimwe chetezvo, kana vari vana vachinetsa mudzimba zvokuti wegai unonatsa kunzwisa kuti hakuna vana vakadai, hakuna vana vakadai, but panonzi vane vana simudzai maoko unogona kutosumudza, but muchokwadi chaimo chaimo chinatsa kuziva kuti hakuna mwana anodai, hakuna mwana asingateereri vabereki vake. So ndoda kuti masikati ano tiadrese nhema dzatakaadopta kunge chokwadi muupenyu hwedu, zvokuti munhu anonzwisisa seasvika iye akaita form 4, but tichinatsa kuziva kuti kudzidza kuita professor, kudzidza kuva nemasters, kudzidza kuva nedoctor, kana kuri kubasa, basa kusumudzirwa, basa kupromotwa, kuenda paposti ine nzvimbo, but unogona munhema unogona kungoti ukangoriwana repasi iroro kutosvika kuti zviri nane ndichishanda. So tuti isusu nhema idzodzo tikadzitambira tinofungidzira kuti tasvika isu tisina. So ndoda kuti mumasikati ano maratiwanire nyasha tigoadreserwa nhema dzatinadzo muupenyu, dzokuti munhu anofungidzira kuti anowirirana nalandlord, ofungidzira kuti akugara zvakanaka kwarari, of which muupenyu munhu anofana kuita imba yake, of which muupenyu munhu anofana kuita mota yake. But munhu akawirirana nemakombi, akafamba nemakombi, anogona kufungidzira kuti zviri nane, zviri nane, zviri nane kana uchidrive your own car, zviri nane kana une imba yako.
but munhema tinogona kufungidzira kuti zvakanaka mukufamba neshoka, zvakanaka kuloja nichiwirirana nalandlord, idzodzi dziri nhema. So ndozvaunoona kuti mukadzi uyu asvika pana Jesu zvakabuda pachena kuti haana murume, kunyange zvaita sekunge anaye. Ndozvakafanana nezvizvi muupenyu, tine kumwe kurwara kwatinako, maBP, makenza, yokuti ukanzwa munhu achitaura so anototi I have a good doctor, I have chakati, matablets angu, asi inhema dzokuti iwewe Mwari akakudhizaina kuti urware. You need to be healed from that sickness. That is the truth. Ndo upenyu izvozvo, ndo zvinoita kuti zvinhu zvako zviende. So kana tasvika pana Jehovha, nhema idzodzo dzofanira kubva, chokwadi chouya paupenyu hwedu. Unozviona here kuti vanhu vanofungidzira kuti vachivha kana kuti vane maconnection, but ukatarisa maconnections acho, mamwe ndeekunana Epworth chete, mamwe ndeekunana Mbare, mamwe ndeekupi, munhu wotofungidzira kuti I'm connected nani, muri kupi kwajacha kuEpworth, handiwazvona, muri kupi kuMbare, but we need greater connections dzinoita kuti tiinde pane chimwe chikamu, dzinoita kuti usumudzirwe nevari above. Hallelujah. So tiri kuti isusu nhema idzodzo dzofanira kudini kubva ipapo. Even nyangwe kwaunoshanda chako, you can know kuti boss ava inhema dza hakuna mutungamiri akadai. Why? Nebehavior mushefu anogona kuita vakadzi 7 kana 8. What is that type of leader? Unotonzwisisa kuti hakuna mutungamiri wakadai. Saka tasvika pana Jehovha, nhema idzodzo dzofanira kudzima tienda pachokwadi, nekuti Bhaibheri musebhuku iroro raJohn chapter 8 verse 32 inotaura kuti you shall know the truth and the truth shall set you free. So tinofanira kuramba tichinamata kuna Jehovha kuti tisvike pane chikamu chechokwadi. Let me give a simple illustration like yakafanana nekudzidza kuchikoro. Teacher wecreche is a better teacher, hatingamushori. Weprimary ndizvozvo, wesecondary ndizvozvo, wekuupper 6 ndizvozvo, college ndizvozvo, university zvichienda zvakadaro. But tikafungidzira kuti togumira paticha kana wegrade 7, kana uchiri pastage iyoyo, nzwisisa kuti there is a better stage in life inofanira kusvikwa neupenyu. Hatingati tasvika, nhasi uno ndiri kukuparidzira, can I pretend myself kuti ndaparidza? Of course ndaparidza, but kune vakatoparidza kuti kana pakutaurwa mafathers unotoziva kuti vana nhingi vanhu ndo vakuru vakatanga nekuparidza. So tinoda kuti munhu asasvika paanoaccepta nhema, nekuti nhema dzinomisa potential within you. Wosvika iwe usati wasvika, you arrive iwe usati wasvika. Neshoko iro riri masikati anoda kublessa someone kuti muupenyu hwako handisi kuziva nhema dzaunadzo muupenyu, but Mwari dai adresa nhema idzodzo waenda pane chimwe chikamu. Regai ndinamate masikati ano, Mwari achiitira nyasha. Baba ndinokutendai kune wose anzwa this sermon. Remember him, remember Jehovah musituation yaari, mumarriage yaari, kana pane nhema dziri kufamba baba paprosperity yake, pabusiness yake, kana pane nhema dziri kufamba ngadzimire nezita raJesu masikati ano, in the mighty name of Jesus. Pabusiness maprofit angava mashoma achiita sekuti ndiwo aripo, baba ndinotaura kuexpand kwemabusiness evanhu, baba ndinotaura utano paupenyu hwevanhu, in the name of Jesus I pray. May God bless you. May God do something great to you. In Jesus' name. Thank you. Your chaplain Mchabayo. Thank you.